Right, nhasi ndauya top 10 mambara of the month of August. Tiri mumwedzi uyo wadarika unova mwedzi wakaitwa SADC Summit. Mwedzi zvekare wakaita kuti maroad nezvimwe zvigadzirwe. Uri mwedzi futi wakajikarwa palm trees akazosvava 2 weeks time SADC delegation yacho yapedza kudzokera. Inova mwedzi wakaitwa zvakasiyana. Mwedzi unova mwedzi wakasungwa zvekare vanhu vakawanda nekuda kwezvikonzero preparations SADC Summit iyoyo. So nhasi ndiri panapa ndine list revanhu vatiri kuti mambara of the month of August vatakasangana navo panapa. Wekutanga pane avo vanoitwa vachinamasa, ndo vatiri kuisa panamba 10. Patrick Namasa ndo vekumbobuda ndo vakatanga vakavhurira mwedzi vachiti, if people didn't know, I've long rabbit like ears. Besides being long, they also big elephant like ears. From this complex biological makeup, I can thus give an assurance no information especially relating to hostile machinations against the ZANU-PF revolutionary government escaped my attention. Ndo vakazoenderera mberi vachiti, so my advice to Nelson Chamisa, Job Scholar, Jacob Ngarivume and Zina students is that they pay heed to this time gem of wisdom from West Africa. The ear that does not hear, risk is going with the head when the head is finally chopped off. Ndo pakatanga kusungwa vanhu pachifambiswa information yekunzi kune Betrothed Foundation iri kunzi kapa vanhu mari kuti vaite demonstrations muZimbabwe. Ndo pakatangira kupa problems iwaya. Saka ndo vanhu vakatanga ivavo vachitanga kutaura zvisina nebasa rese. Murume mukuru wekuti akufila kuti hasina relevance in the party because ari kufila threatened nevapfana vechidiki vane ideas, akavhurika akapinza vari kuuya. Saka anongotoona kuti ndikatonyarara panapa ndinoona kufa nenzara. Saka ndiyo watiri kuisa panamba 10 panapa tichiti aiwa ndo anonzi mambara of the month. Pane zvakaitwa izvozvo hatitarisire zvinhu zvakadaro kubva kumurume mukuru akakura kudaro. Zvinhu zvinonyadzisa kuti wozongonzi mudhara mukuru akubudikira achitaura zvinhu zvakadaro. It's sad. Panapa 9 tichibva pane vekuzikanwa neBina. Tiri kuuya pana honorable Tafadzwa Mugwadi, uyo mukomana anozikanwa ari mubato ZANU-PF, anova honorable member. Most of the times angakanyarara asi munhu wekuti anonyanya too much, but apa this time around akadisappointa vanhu kunokuita mambara to this extent. Makaona message zvakaitika pakasungwa musikana anonzi Namatai Kwekweza. So vanhu vanga vari kutraivira kuti no, Namatai akazodai nyakazodai iwo please dai asiwa. Iye ndokubuda kwakuita bullying. Imagine a whole honorable member of parliament akubuda achita zvinhu zvakadaro, akatobuda achitotaura kuti handisi kuseka kana kuti kudii aiwa, but ndikunzwe futi muchiti muramba wati kugeza chino nepano nematwin 1 aya inhema dzenyu hamugeze. Ndakuona imi basa ndere kuswera upenda kumeso haikona moya pano kuti wati imi pakaipa. Ndati munhu wanero achitaura achibhula mwanasikana. Muri yake inofila sei uchitaura zvinhu zvakadaro? Alright, iwe honorable member, vanhu vari kutungamirira vanokuona semunhu akaita sei kana uchitaura zvinhu zvakadaro? This guy akaita kuti tive disappointed. I never knew kuti this guy is so childish zvekudaro zvekusvika by that extent. I didn't expect this nonsense from this man. I don't even know kuti vanhu vacho vanomuvhotera vanenge vachida kumuvhotera pakuita sei. Saka ndiye tangoisa panamba 9 akatevedzana nemudhara wekulauncha bin. Pa 8 tine imwe nyaya zvekare yakaitika yema-Olympics. ZANU-PF delegation ndokutumirwa zvayo iri 67 ma-government officials vachinodzoka chinhu chaidiwa ikoko. Vakomana vechidiki vaienda kuti vaende kunoningira kuma-Olympics. Dzimwe nyika hadzina kumbotumira vanhu vakadaro, hatina kumbobvira takanzwa zvakadaro, including vice president of the country akatomboendawo navo, anga aripo padelegation ipapo. Imari yakaspendwa, but result yakazobuda pakabuda chini. Saka ndo vanhu vatiri kuisa panamba 8 tichiti aiwa ipapo ndo anonzi mambara of the month, kutambisa taxpayers money. Mari iri kunetsa munyika, saka inofanira kuchengetedzwa, inofanira kushandiswa zvinenge zvine musoro mbijana, because as long as ikashandiswa zvinhu zvisina mari results kumberi, nyika inongoramba ichichema, nyika inongoramba iri pairi ipapo. Saka tinoti mambara. Toka tadzoka panamba
7 ladies and gentlemen, pane murume wainetsekana nemashavi. This guy, I don't have bad blood between us zvedu musazoti pamwe ndiri kumuataka. No, but I was disappointed with this from Gambakwe media. Awa ndo vamwe vedu ka, but Gambakwe akangobuda. Alright, mazuva ese anenge achikotaura nyaya dzake. It's just that vanhu vatomujaira because anenge achikotaura akadaro achingoenda handiti. But angorekana angobuda kuti breaking exclusive, Chamisa blogged from leaving Zimbabwe. Yo, vanhu vese vakavhunduka kuti Gambakwe wazwa nepi, wazwa omanaka takazonyara manje pakutaura nana Ostalos nevamwe vachiti uyo ari kunyebo. Chamisa ari kutohanza akatorwa nefoni, haana kana foni yake kuti adhingirikine aifanira kunge achienda kuKenya. Gambakwe wazwa nepi. Apa wakaita anonzi mambara of the month. Saka zvinhu zvinova zvaita kuti uqualify kupinda pamambara of the month pana August ipapa. Aiwa wakwana uripo takupfekera panamba 7 ipapa because ndo pako ponokwanisa kudiseva umwe uri. Tiri kudzoka zvekare takunamba 6 tina vanonzi Dr. Lazarus Chakwera, uyo president wekuMalawi wekuno attenda SADC summit. This guy anga akamirirwa kuti move yake arikuda kunyazoita sei. Vanhu vakawanda vetoti okay, we are going to SADC. Iye ndokubuda zvake ndiye akatotanga ega pasina kana amutuma kuti adhomoke. Zvikanzi off to Zimbabwe for 2-day official visit and SADC summit respectively. President News and I will be cementized in human and economic development. SADC summit offers a chance to increase trade investment. Apedza zvake 2 days kutungamira vamwe ma president achazouya iye musi wa 14 angatobuda kutenda SADC summit kutanga musi wa nigirikini iye akutobuda musi wa 14 akutomboenda. This guy is the same president. Akazoti adzokera kunyika kwake akubvunzwa naimi maiziziva kuti kuSADC summit kwamaita kumhanyira kuchienda kudaro muchiita kucelebrate mukuenda kuSADC summit kune vamwe vanhu vakatori mumajeri. Ndakadzinzwa munyaya dzacho but ndobutira kutaura nemabrothers angu but urimundisi usanyebe. Vanhu vakawanda these people havana, ndo vanhu vatinoti havana anything to offer kunyika dzavo ikoko. Saka zvinhu zvakadai so izvi zvinototora tive disappointed zvakanyanyisa kuti nai vachakwera chinemi apa. Akatotanza achitopedza kusvika kunoko achitotravela anonzi changombeya tongombeya. Alright, anofamba mudhare haanagarisike panzvimbo 1 kuita dzvatsvatsva chaiko. Hanzi munyika make hamunakidze. Hanzi ndiyo kuti network yakamboti yamunetsa akati tingada Zoom, dapinda paZoom meeting vatakura vanhu 100 vavaenda kuAmerica kungotera network chete. And I was like, what? Mudhara wadii kungotsakana Starlink ungotaura nayo ndiwe president. Is very easy. Network kunetsa isakana mamwe networks anofambisa network zvakamurambira kuti aite izvozvo. Saka ndiwo vacho vatamba tangoise papo. Saka tiri kubva tadzika pa number 5 tine chibaba chepamuromo. This man vamutsvangwa. So vanhu vese vakati vasungwa veopposition SADC summit yaitwa yapera. Vamutsvangwa ndokuzobuda zvavo vachiseka vachimoka vachitaura kuti jailed activists and human rights defenders alike can now be released. SADC is over, there is nothing more to disturb. Ndo mashoko vakabuda vachitaura. Saka ngavachibuda zvo kufumura judicial system yemunyika kuti iri captured. Vega nemuromo wavo on go so kuti gobora vagoes. Vanhu vakadai so vakumanaka. This guy ndiye spokesperson weZANU-PF and hapana kana akambotsaya kuda kumudefender. Vanotoshanda nave mumo I think vakambotsaya kumudefender vakazvitsaya kudhara. Ndobva atozovanyadzisa futi because anenge aitowanza kuti handizvide zvekudefender. Saka vamutsvangwa. Pa number 4 tabataisa pane chendakasangana nacho guys. Ichi I don't think ameno kuti munochionawo sei. ZESA Holdings are proud to announce that ZESA Holdings, Zimbabwe's national power utility, has been named the best overall winner in the energy sector at the Zimbabwe Agricultural Show ZAC 2024 Awards. This accolade recognizes our commitment to powering the nation's growth. Wonders shall never end. I'm telling you.
Munombvanzi the best overall winner pakuita sei? Mukumbokukwedzana nechi? Mukukwedzana nemagenerator nechi nemasolar nei? Munetsa kuita magetsi munyika. Boss epa pane competition kunze kubuda kune imwe iri kuziva magetsi imwe vachishare out so I think zvaikwanisa kumeka sense. Same applies ndakaona zvichinzi Air Zimbabwe inonzi nigirikini Robert Gabriel Mugabe International Airport kanzi is now the best airport in Africa. I was like, what? Same thing zvavanongoita zvakamboitwa futi paya zvakanzi ZBC the best nigirikini in Zimbabwe ndikati vachikompita nani zvakamboitwa futi zvimwe zvokunzi Mutolengube the best finance minister in Africa. Vanhu ava hamena kuti mawadha vanenge vachiita kunotenga. I used to hear nyaya dzekunzi kunotengwa mawards andaombozvibhelieva asi ndabva ndati avamira tivaperawo kunokwa the best ningirikini pachi torai zvenyu iyo ndechenyu nzvimbo number 4 but 3 this guy akabuda mazuva aya padonetwa election achifamba pavafambisa nyaya yake vachiti tuna technology takanodyara magomo tichididididi kuira makomo vachisatu vanzi twisa technology system yekuti tionere ma election kuti asabiwa saka gore rakabva razopera kuti DAO because vanhu vanga vadoneta mari vadozoziva kuti mari ndibva takashandira ungativharika ungakutudze nyaya dzisina nebasa renzi gore kupera pasina kanja abotaura zvake free manjari nemandla technology wati saka akazombobudikira 1 year anniversary. I like that guy kuti ane confidence pane zvaanoita saka akazongodzoka musi weanniversary 1 year anniversary achitaura kuti zvake election chairo ndakaona ma results vamunangagwa vanga vane 52%, vachamisa vanga vane 48%. Vanhu ndo vabatanga kumubvunza kuti chariko nei wazobuditsa nhasi hanzi ndanga ndisingadi kuti nditenge ndazota kunoisa ava kuti vanzi vari legitimate ndasingadi kunogadzisa legitimate because Sadaka yange yatotaura siyo report kudhara. I was like, what? Vakomanaka zvakaoma ina ndabvuma apana chakashata panikirira kurovaira bali vafanira kungodzawo nchokwadi kuti azvafuira zvikozi vanhu vanosakazomuaccuse kuti mari zauti akaita zvakangofanana nezeki wangonotora ezeki iye akuti aiwa angu akasiyana nezeki but zeki tinofanira toibvunza kuti yaikwanisa kubudisa zvandaita zvikozi inotosvika kuti 300,000 yadziwana kupi 300,000 nigirikeni manje votes zakawedza ndo zakawedzerwa mnangagwa kuti vanikire boss iye according to him parunzi chamisa anga akarigwa ne only is it 4% saka manje parunzi pakawedzerwa 300,000. I was like ngwese wakadi kutaura naicha vaizvo zvakunetsana nevokomana vai vanzi vezimjeli chidziwa ndidrowa ndisapachikatiri aire zvinongoramba zvakadaro. Tobva tauya panumber 2 asana zvakadaro pana vaibho vandaza mudhara yakandinakidza chamisa anga atotaura hameno zvaaitaura anga abvunzwa nevanhu kuti nai vachamisa kana muri kudaro isusu honai tingori tega tinherera tiri wai dzisina mufudzi tichaita sei bosi chamisa pane zvinhu zvaanga ataura pekutanga tobva abuda zvikanzi nachamisa don't worry manje uchaona kuti our God is in it, don't worry zvinofamba. Ibho Mandaza bango pomoka from nowhere comment section achiti go with your God is in it and leave opposition politics now to allow the new leadership. As I have started before, you have served the state well by systematically demobilizing the masses, a damn disgrace for which you will pay dearly. Declare your departure or we will expose you. Mandaza ndokapatanga uzobuda ma conspiracies nema theories akawanda pakazonzwa chamisa akapuwa mari neningirikini zvikanzisaka nyaya yacho gaichibuda vakabuda zvotafuta Mandaza chita ina na proof yazvo ndazvingota ngozvenzwawo. I was like mudhara zera rako iri ungangoterera nyaya dzekutaura mabhazi obva ungotaura pa platform mudhara zvaiwa mudhara pakabaiza mambara of the month uri pamambara mudhara aida kuisa pa number 2 because zvakaita zvike zvino disappoint. And then pa number 1 mambara of the month is none other than the award winning journalist Hopo Chimono anga ari pa same nyaya iyoyo
yekwana Mandaza iyoyo, but yake manje yakazonodarikira kuti abva anyasoita mambara okupedzisira, because iye akabudawo achipindura achiti kuna Chamisa achiti you can't keep repeating the same thing for 7 years while children are filling up the jails. It's either you are meant for to lead or leadership is you are not a leadership material. Ndo mashoko ayo ebuda ikoko kwanditi vachijamukira vanezoikamisa vana vakati naiva chingono mune plan here imimi yekuti muvhure yenyu pati vhure yenyu kapati vanhu vese aingonzwa vanhu vese kuti mvura yako pati kana uchikwanisa ndobva azokubuda akachitanzi we start a government in exile kutengera government inenge iri kunze kweZimbabwe. Saka pakazongobudikira timu rakangwarisa maprofessor kana Jonathan Moyo achitaura nyaya zvikanzi chimbono kana atodaro ka anenge committed treason iri serious anosungwa. Akabva ngokuti chimbono mangwana achati anambodaro anambotara government in exile atonzwa zvinosungisa anambotara government in exile anambodaro vanhu vanoda kundisungwa nyete zvabva atowedza achitobva pakuti government in exile vatanga tanzi taunoita inonzi zvenhingirikini yekuti tinenge tichiita zvemahospitals tigadzire ndo organization atoda kuita charity case chinji achinja nyaya ndobva charity case kamene rimwe rakangobuda rikanzi charity case saka kuti muhome muchipatara muna mishonga saka mune makuda kutengesa achi there is no drugs in the hospitals so you want to sell drugs saka manje zvakabuda zvichinzi drugs ndobva atacha brain it's not like this zvikanzi organization it's a charity organization zvikanzi yatoo chechi futi zvadza saka hatina kwatiri kuenda kanhai vachingono munotanga zvinhu musina information musina idea zvakandishamisa. And now pa number 1 ipapo taisa mambara of the month pane mumwe mambara futi ipapo wataisa ende uyu kauyu angaita chilate entry but it's something chakaitika muna August. This journalist wekubuda achitaura kuti achiexpose matengesero anoita madays paborder mambara of the month. This guy ndi mambara, I will repeat, mambara anofumura zvakanzi tafadzwa jumo tutora zvimakamera. I don't know kuti kamera dzacho vanenge share content or share something chekuita nemakamera acho but a lot of people were disappointed. How can you do such a thing? Kune vamwe vako maZimbabweans vanhu vari kubenefita into this whole thing maZimbabweans, but you wonder umanaka kanyira kwavanojikira cheko dzoka wadira mvura muningirikini mumagumbezo unoda wafuga ndozvakaita ameno muri Zimbabwe. Ndangoti ndidarire pana paKulian TV ndichikubudzai mambara of the month. This is the Mambara show. Kana uchingwasvika pana very first time yako tanga nekusubscribe wobva walike this video uchindiudzawo kuti ndiani watingaisa number 1 because inini zvangu pane mambara vese of the month ndine vangu vandasarudza. And this guy iye watati extra mambara ndiye wandati is the winner of mambara of the month. Vanhu vese vepolitics vakaita zvavakaita tiri kuzviziva kuti miti yakadyarwa ikaoma ikasvava. Vana vakanzi vadaenda maolympic chinchi vakaendeswa nevanhu vegovernment magovernment officials 67 hakuna hacho chakazobuda ikoko because futi vana vacho vari kunzi they were not talented enough because vamwe vacho vakasarudzwa because vana vevanhu veZANU-PF imomo. Saka vamwe vacho vatonzi vakasarudzwa nepolitiburo kuti vatinge vachiita sei vachiqualify kuenda ikoko. Saka pakazongonhongoma 1-1 kunzi one uyu ndiye watinofunga the best but tikatrova pana ivo vakaendeva tikanovati we muZimbabwe tiite competition tobataisa good man paground kuti matalents ese chimboweka uchiona kuti vafana ivo vanotosiyiwa kana ne100 meters because vone vamwe vanhu vanofamba but havana kwanisa kupiwa this opportunity. And zvakawanda zvakaitika but mambara of the mambaras this guy wekunotaura kuchiexposa matengesero anoita madays paborder nanhasi tiri kurwadziwa ndiye the winner of Mambara show of August. Muri yeZimbabwe ndangondidarike nepanapi sekutaura kwandambozviita panonzi paKulian TV ndenge ndichingoda kuti muzive zvinhu zvinenge zvichiitika. Tichinotanga umwe mwedzi welcome to September tichaziva zvakawanda and tichaudzana zvakawanda imomo. Zviri zvanhasi siya like this video uchindiudzawo zvauri kufunga kana kuti ndiani wewe akanyatsokuitira mambara chaichaipa nevendataura.